Amai mwana matanda zvimwepo kare. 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 Chimoko ndichakubata muna December. Chimoko ndichakubata muna December. Chimoko ndichakubata muna December. Haro. Haro. Amaosho more makasimba chere. Tiriyo. Mapunyu ari bekuru anoredhi spider ere. Ari seko mupapeyo. Kupota muchupa bhora racherere achikika. Ndoda kuti akwanise hwani yawe soka sita anenge mupape chokuFrance chiye. Oshomori ari kubatika ba mazuva ano. Aenda kupisi job rakaboya unochikombera. Kwaya chapuwa 100. Ndomunyepa. Ndichandota kutumire sipo yo handimati mukudaira ngeni. Aiwa shuwa dzimai chobhoroni chi achiteba. Saka ndichandota atengera ngeni yonokaridho kugezesa. You love me. Ya ndizozvo. Saka bamudiki ndo programu iripo iyoyoyo. Mabrera atokura kai. Saka idzi dzenyama idzi kaidzi tichangoendesa ku Ivins votipa mari. And then idzi dzemazai idzi kaidzi tinenge tichisupply kune mashops ava tichiita zvekuahodhesera. Okay, that is very impressive anditika. Wow, you know what mkoma. Makore esa ndagara aya kandiri kuAustralia. Ndaitofunga kuti mari yandaitumira maidya kaini. Ndo nyaya dzangotekeshera kuti kana munhu ari kudiaspora wakatumira mari kuZimbabwe unodyirwa. Saka tinenge tichitozezaka. Makapedza mutambo mukoma. Rega kumanaka. Waiti ndingakudaro here uri mwana wamai vangu. So zvatiri kuitaka idzi huku idzi dzenyama 1000. Then idzi dzemazai 100. Saka project yacho naka yakatongomira yakadaro. Ndo nyaya yacho iyoyoyo. This is excellent mkoma. The Australian mayor should hear this. He is a very good friend of mine. Ende panopero huku idzi kamukuru wambwa. Makufanirawo kuchiroora manje. Kumasoro uku kakune vasikana vakanaka kastereki. Ende vakadzikama. Ndongokusanganisireka 1 musvinu then moroora. Mukoma. Matanga manje. You see? Tanga tichitaura zvakanaka 1. What's wrong now? Listen kamukoma. Pane musikana wandinodaka ari kuAustralia uko She's the one I will marry. Okay. Saka ndiye wauri kudanana naye here. Ndiudzei kamukuru wambwa. Inini mukoma wenyuka. Ndini munhu wacho atoripo. Saka mufanire kundivanzira zvinhu maibata. Zvamukoma amana. I'm waiting for the girl kuti auye kuzokonfesa love yake kwandiri. She must come. Iwe thanks. Unopenga here? Ukuti pane musikana anopfimba mukomana. Wakupenga here iwe? Plus, you should understand kuti isusu we don't do things same Africans. We are Europeans and we do things differently. Iwe usade kushamisira zvisina basa rese wanzwaka. KuAustralia kwawakaenda nescholarship manje. Wakutoda kuzoona singosiri muAfrican. Ukwane wanzwa. Ita mushe iwe. Ndine madzimai vekumasowe uko vanonzi lastanensia. Ndakatooneswa nemweya kuti ndiwo wauri kufanira kuroora ivavo. Saka be ready mangwana kuchechi. Kuchechi? My foot. Ndokuzivei mukoma baba Bridgemaya. Vakadzi nevasikana vese vepamasowe penyuka makapedza kuvachinjanisa. Izvezvi makuda kundipa zvimagirlfriends zvenyu zvimapostori zvamunenge makaneta nazvo. Handidi. Muruda kuti ndimutore anyatsoya padhuze munyatsowana kubanda. Makaura ganvost. Handisi kuda. Okay, ngaiperi. Unoguma wandibvisa pana Mwari. Pana Mwari ndo pamagara musiri mukoma. Anyway, handei katinoona huku dzachona. Sauro, ndaneta nekurara panapa inini. Aiwa kamadokwana. Muri musoja ari pamisheni kaimimi manzwaka. Saka musaneteka muri musoja haaneteka. Takangomirira kuti vanhu varare tobva tarova ataki. Okay, saka pamudhara tikushanda sei apa? Usatye madokwana. Saka ndanchikudza kanyaya yekuti ndakarohwa nehana kandarova bundu zvekudaro. Ndakawesta mari mufana wamigaya kuti. Kana nini mudhara, ndosemu futi zvandakaita. Mukona mudhara ndaimhanya nemumwe muzukuru sokufazhu. Last year, ndisada kutombomhanya namai Mozi. Ivo mai Mozi vachatinetsawa, wakabva waita sei? Saka ndandine mari jail. Mari iri serious Sauro kwete nzungu. 1 2 kudai nekudai tadipa. Yes sir. Ndara ndaingodonha munenga. Munoziva ndakazoenda padheni ndakutarisa mari yandandaspenda. Ndara nangu yakarova. Muzongo wakatonzwa hana yangu kurova vari kukicheni vakauya vachimhanya vachiti pamwe ndakufa. Iwe ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi Ndara ndakakudze munogona kufunga kuti pamwe ndikunyepa. Munoziva mudhara ndakaspenda $2.50 nebhebhi iroro. $2.50 US makuru wani. Up to now handibhilieve ndakaspenda mari yakawanda kudaro. Apa ndakamupa mari munhu akundiramba futi. Pane musi ndakatombomupa $1 cash. $1 mudhara. Madoko wanu usapuse mufana wami.
ndobundo raunga chemerora, hapana nezvebundo apa. Madokowani tiri kutaura isusu kuti taispenda 120 US pabhora paipai one night tana mudhara wako waiziya. Manje munyari kunyepa ipapapa hada. Haungambozvinzwisisa kamufana wangu. Taive nemabhebhika aishanda pamakanda paipai. Taigocha funguruve pabhawa ipapo madokowani, isu tairepa. Apa makunyepa Sauro. Sauro, une mala chadzima kapambava. Right mfana wangu, tirakushandisa kaformation takaenda. Dhabhura kamufana. Vanhu varara kamisheni yedu iya yandoda kuti iweka unopinda muzumbure madhadha iro. Madhadha? Huku ndo madhadha kamadokowani. Saka inzwa unzwe. Zvandoda kuti uite kandoda kuti upinde muzumbumu. Wobva wabata uchimonya musoro kauchiya naye kwandiri, wodzokera futi wonobata uchiya naye kwandiri, wodzokera futi. Uchingoita the same, ini ndinenge ndichicheka matsaga kakusaidi kunoku. Then tadaro tobva taita sei pedu paipai. Tiri kutoda kana 20 madhadha katakaenda waiziya. Okay Sauro, handine chipawa handisi kukwata ini. Rega nditi dha. Yesaya madokowani ndinewe kakudhara ikoko hapana. Vanhu vepadheni panapa vakangomuka chete kandiye ndichicheka maglata. Takaenda usatye hako ndiriwe karati madokowani. Saka madzini tichamatengesa kupa nhai Sauro. Tinokrosa bridge racho tasvika mfana wangu. Right, attack mfana wangu, signature down. I repeat, signature down. Roger confirm, signature down. Ezve, German never surrender. Handikwateni. Attack. Yesaya, fambira nyaya dzacho madokowani. Saka ndizvozvo vanditika apa ndingaita kuti muzive kuti munharaunda munomuka makachengetedzeka madzibaba. Tinoita shuwa kuti hakuna munhu akubira munhu anditika. Tanoita nazvo izvi. Saka kaka muno munharaunda ndini officer in command panyaya iyi. Baba makarwa, hamusi muri neighborhood here imi? Ndo kutaura kwakaipa ikoku. Kandiri kuti pana bachi ndakapfeka uniform nyowani. Se uri kuita ka benefit of doubt. Germanica ndo kupenga ikoko kanditika. What is wrong with you? Zveuniform izvi madzibaba. Handiti imimi hanzi maneighborhood kandi imi munopiwa mauniform emapurisa vanenge vakafa here? Zvekunyepa izvo. Wakaiwanepi fucking rubbish yakadaro. Mukoma, huku dziri kuchema kudanga uko. Dzabvira kareka, dzatone 20 minutes dzichingochema. Let's go and took a ruku kunzoku. Boss namboita ka benefit of doubt was wrong there kunzoku. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapweriona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochema no support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare kamunai. Maadvert yo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri ku YouTube wanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.